dara mango mutasi. Ndakandipedara mango mutasi. Zvese zvichataura zvochokwadi. Zvese zvichataura zvochokwadi. Ndikacharaswa nembozha. Ndikacharaswa nembozha. Mwari ambatsirwa. Mwari arimbatsirwa. Tsanangura dare. Soro idare ramama. Kwakanga kuine disputation. Inondonzi enitanekisi. Munhu mukuru kurasa chaukura ishene mari. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakasvika kumba tabva kudistribution yefertilizer yekutopa wheat. Vandakasangana nemashoko mufoni akabva pana baba Macheka. Andakatadza kunzwisisa kuti aida kuedza kutaura kuti kudii. Pamashoko aya ndakaratidza vemhuri. Inini wacho kwawangokwikwidzwa nekachirwere kwakurara pabonde. Wemhuri wobva watuma vanhu 4. 1 ndewekumusha kwedu kuti kuedza kutsanangurirana nababa kuti vanga vari kuda kutaura kuti kudii pameseji dzavakazenga. Zvikanzi vakangotaura masoko iwayo ekuti gore rinotopedzerana gore rino haripedzi. Pane mwana wakatoti akataura mashoko asingaiti takati kuti mama munokwira BP. Mushure manga maitika nefertilizer iyi. Baba ava tatiri muchirongwa chewiti. Baba ava hawana witi. Madhumeni nemasupervisor avo wabva ati vanhu vasina witi hamusi kutambira topu mutemo wavo. Ini ndakangosvika mafamasi ewiti amweni aripo, ini ndine witi. Vandatambira fertilizer yaienderana nehectorate yangu. Vandaenda kumba ndokusangana nemasoko iwawo. Masoko iwawo amwe acho ari kuti ndiri kude fertilizer yangu wajaira. Gore rino tinopedzerana. Gore rino tinopedzerana. Tode kuone mukuru nemuduku. Wakabvunza wangu wangazongozvitaurira kuti wakazotsanangura wachiti asi zvazviri kungoenderana nenhau iyoyo. Kuti ndizvitsana kuti fertilizer yawo yacho ndeipi. Ndakafonera murimisi. Pane munhu ari kunditi fertilizer yake akati handina munda waMacheka uneko wasamajiwa paMacheka handina. Mafamasi endakapa uyu ndo hectorate yatidini yatiinayo anenge mune zvenyu zvamuri kutodini zvamuri kutonetsana kuti ndivabvunze. Sinzi ndandaipe mumhuri ndiri musha manhu ndakarorwa kutomisidzana nababa ndingi ari kumba kwawo. Zvakandiremera kuti ndibvunze kuti masoko iwawo akadini zvakamira sei. Wemhuri ndo wakazotomiririra kundibvunzira. Matinogara maishani Ishene mauri. Makamboenda Ini ndakabva ndangokwikwidzwa nekachirwere bva ndarara handi ndakazotoya kotaura izvi. Mwana wakarorwa kwaakarorwa minoti mimi makazvizwa here achitaura uyu akandipa ane meseji itori mufoni mangu yaakasenda baba Macheka aisenda achiti chii akati zvada kuita zvada kundibatsirei because inini kuno hamugari kuno mune kwamunogara. Saka pamwe pasvika munhu anonyatsoziva magariro amunoita handiti nekugadzisai kuti mugare zvakanaka ndisambuku naishe. Pamwe pacho ndiri kutaurai kuno kuti ndai mugare zvakadai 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 handiti muhamasvikawo ishe anongoti ndinoita makaendesa kwamambo saka endai mugariswa asi pasi mutadza kugara zvakadii zvakanaka. Titezere nai Nikisi. Yes. Because ndinoda kuti isheka svikai kwaisheka mumutaura kuti nyaya yasina mambo tigadzisire ichi nyaya iyoyi kuti mugare zvakadii zvakanaka. Kana paine chazonetsa manje imimi wacho ikoko kuishe chasina kudi kuirana nacho obva akanda kubi obva audza because munogara kwamunogara murugara kuna sabhuku naishe ende vanhu ivavawo ndivo vanofanira kunge vachikubatsirai kuti mugare zvakadii zvakanaka. Kana zvaramba ikoko manje mubva mauya kubi kuno because I know umwe anokwanisa kuti inoni yanibva yanguti gagaga but handizvo because at the end of the day makwana ticharamba tiri kuonana tikuonana kutsime tikuonana kuchibhorani tikuonana kumusangano tikuonana kuchechi tiri kuonana kumainputs kwese tiri kusangana saka tichidoti zvinhu zvitese
wanogarisana zvakanaka. Yes baba. Changamire pamusoro mutasa inini ndozi ino Mashekanzombe. Ndinofara kuti ndiuye pano ndichataura chokwadi pamberi pe mabhati mangana. Changamire ndirikuzwa flu. Ayo Bachi chizvo ichi juzi usunga juzi ndauya ndichitonorwa Changamire ndine flu irundibata. Handina chimwe chinhu kana undiseka pamusoro mambo wangu. Ndafara maningi kuti ndiuye pano. Meseji ndinadzo, chakandinakira ngechekuti Mwari wakanditungamira kuti ndiite zvekumisira meseji kuti asazoite chitsotsi chekundihwandira va. Inini ngogara mwasabhuku chaukura kwaishe nemaunga. Chakaita ngechekuti inini ndakapinda mupurogiramu yewiti. Witi youya ndo vandapiwa mbeu, ndakatanga kupiwa 25 kg, vandapiwa D 50 kg. Iwo wawa ndiwo vanonyora mapepa atinotambira ndiwo. Saka vanototisainira zvinhu zvedu zvetingwatauya kuti toda kutambira pakazi Inoki Mashekanzombe iyo ngosaina kuti ndiye Inoki. Vozonyora chipepa chavo chavangoti chibhadharai $3 pabhegi. Izvi zvinoda kuti kana uri kutorawo zvibatsire ngekuti nharaunda yedu yafamama. Kana mukauya ikoko mukatuma vanhu tingoenda tese vachoonana nevanhu. Ava ndivo vangonyora vachitisainira vachitora mabhegi acho amweni edu kusanganisira raakazotora pekupedzisira. Witi ndakakusa ndapiwa ini takatanga kupiwa mbeu nefertilizer shoma ndobva ndakusa witi ndaita joint venture neumwe wangu ndawana zvisina ukwana. Saka uyu wakazotora fertilizer yangu achishandisa masimba yake. Atidi mbavha pamambo mahindura yaendereiko mbavha dzimwe dziri pano mani tiriubiwa maningi ndiwo ava anyanya witness ndakandatodzikisa witi mambo kudzikisa motikari kunditigisa mirai mukoma ndakatigiswa mutsipa wangu utohwanza ndotigiswa ma50 kg ndiyo kutakura kodzikisa zvazi zita rako rauya refertilizer kana tikafonera gokore wakanga atoripo ndodzikisa ma fertilizer aya mangwana acho kwautoti ini ndakutotora fertilizer yako hambai ndiku wakatouya dzaku ma5 nguva ino wakadai asati auya ndiri kubva kuchechi musoesono ndabva kutobhabhatidza vanhu ndiri mufundisi ndiri kutonhora kwati hambai wandipangidzire kugadheni kwako. Ndikati ndoenda nguva ino neusiku uno madii kuzoya mangwana. Saka kudzikisa kwandakaita fertilizer hana undibhadhara. Ndosaka ndati ishu yenyu haidi kunomba nekuti magariro enyu inini handimazivi. Saka zvese zvomakutaura zvese zvemainput zvemawiti zvechi zvinoda sabhuku naishe wari paground ipapo kuti wakugadzirisei zvakanaka. Ishe wakanga atotendoda kukubatsira. Aiwa iwobva atouya komanga. Izwai baba ndosaka ndati nini chidzokai kwaishe ndikumufonera idzokai kwaishe moti azina mambo gadzirisa nyaya yedu. Aiwa ndinotenda chienda iko endai kuna mambo hadisi mutugedi hadisi hadisi mambo kiwari pai